anga achingobuda naamai avo achibuda mumba achisiya dhora kashama achienda kumhiri tikati mwana ari kuenda ku ukanzi ndandiri kuchechi ndinovata futi anasitema navo vanoziva kakuti baba rentaut baba akusina mshina akula mshina kubva rini akudala akudala saka ndosaka mazoti ndawanawo munhu anoti iwo akutaudza zvakanaka yetagezataza erantaka da kuziva ka saka mama ane makore ka muri panzara saka munoraramba menye ndemupi umu alright okay timbopinda mukatoa nhasi mhuri yezimbabwe tabuda takananga kwaMurewa uko kwatanga tanzwa runyerekupe rwenyaya yamai vane makore 70 vari kudanana nemukomana ane makore 23 uyezve vachifungidzirwa kuti vangange vakabata pamuviri pemukomana uyu. Nyaya iyi yaitika mudunhu raChief Mangwende muward 26 kunzvimbo inonzi Gavaza. Tichitaura nevagari vemunzvimbo iyi vatitaurira kuti nyaya iyi yakatyamadza vazhinji uyezve iri kusiya vazhinji vakaoma muromo mate vasingazivi kuti voita sei. Tichitaura nemudzimai uyu anova anodanana nemukomana anonzi Dickson kana kuti Matraburu iro raanozikamwa munzvimbo iyi yaanogara. Amai nini vake vanova mudzimai wababa akazotorwa pashure vanga vachitaura kuti mukomana uyu akanetsana nababa vake nekuda kwechidanho ichi akasvika pakurovana nababa vake. Nekudaro vakazongomutendera kuti agare nemudzimai uyu vakaenda naye kwasabhuku vakati avaedza kutaurawo naye asi mukomana akaramba akatsika madziro akati kwete ini ndinoda mudzimai wangu. Naizvozvo mukutaura kwatirikuita navo amai ava vanoti ivo vanoda murume wavo ende vaane makore 2 vachidanana nemurume uyu. Patasvika mumusha uyu mukomana uyu ane makore 23 arova bara akatitiza akati haakwanisi kutaura nesu painterview. Naizvozvo takwanisa kutaura nemudzimai uyu uyezve namai nini vake apo paanova akatizira ave kugara kwemwedzi umwe chete. Muhurukuro yatakaita naamai ava vanoti vakajamba mwedzi wavo wekutevera wenguva dzemadzimai. Saka kukliniki vakamirira kuti vadzokere zvakare mwedzi unotevera kuti vave nechokwadi chekuti vane pamuviri pemukomana uyu. Ngatinzwei amai vemukomana vachitsanangura kuti zvakafamba sei. Kati avazukuru wani iwe uri kutaura sei iwewe? Ndikanzi wana vazukuru venyu vachauya pano. Ndikanzi inini handidini vazukuru, ndaita vazukuru rini? Iwe uri kunditi hanzi ndiite vazukuru, zera rako iwewe? Ndikanzi ndamuda iyeyo mukadzi wangu iyeyo. Baba vacho bva vakutora shamu nganzi iwe zvori kutaura zvacho izvozvo handizvifunge ba izvozvo. Uri kutaura chokwadi here? Ndikanzi chokwadi. Baba vacho bva vashatirwa bva vatora mabhegi ake bva vamukandira. Ndikanzi fokoro mukunditaurira izvo ndisingade. Akakanda mabhegi pagedhi apo akabva anhonga mabhegi aya bva apisa mbasha pise bva atiza kuenda. Ndikanzi unoziva baba ndinokurova nokuuraya nokukurova rasa shamu iyo tirovane. Nemwana wenyu? Nemwana wangu iyo mwana wacheka akupindura baba. Ndikanzi ndinokurova. Ndikanzi ndirowe. Kanzi ndirowe wondirovera pandaya yemukadzi wako iye uri kuda. Fuck off, handidi kukuona panapa. Shuwa bvaite bvaenda mwana we. Akaita ndofunga akaita mazuva ari musango ari achingonzi nevanhu ari musango. Ndiye manje vanti baba vacho inini handikuroveba uchauya
ende handidi kukuona papi pano. Mwana webva aenda. Aenda manje sangomo tichimunyima sadza anga asingadyi. Aidya kwawo iwawo. Alright. Akasvika anzi ndanyimwa sadza namama ndibikire. Wobikirwa achidya. Takapedza sondo tisingambomuona. Mwana uyu kuchiko. Baba hapana zvatingaite. Mwana uyu apanduka. Iwewe achakuuraya. Pamwe inini achandibata chivharo akauya usiku. Handizvizivi. Saka moita sei nemwana uyu? Ukanzi nababa, bheta kuzvirekera. Tichamuona zvachaitei, zvachaita. Vatagara zvedu. Varohwa manje. Ikoko. Komukadzi wakeyo. Abva auya. Akati ndarohwa. Nani? Wana mukadzi. Alright. Wakuroverei? Ukanzi wandirova. Tiri mumota kana mukadzi wangu yarohwa maoko yaesaya. Pwapwapwa. Wachiita sei? Wachindiyanganusa. Ukanzi nababa, fuck off. Handidi kuzvinzwa izvo. Mukadzi wemunhu kaiwa uri kuda. Ndakanzwa kuti mukadzi wemunhu. Saka iwewe uri kuda mukadzi wemunhu. Nganzi ndinodhonza masanzu. Ndinodhonza achiuya pano. Kudhonza masanzu iwewe kanzi haisu. Vatagara zvedu. Vataenda manje ikoko kumhiri. Kusvika pana headmaster. Tikati tiri kubvunzawo mukadzi waDhiki iko anogara. Anzi anosenza papi? Pano pachikoro. Chinonzi chikoro chacho? Chikoro chinonzi chikoro? Chinonzi ini handichizivi. Pane chikoro chiripo. Darangwa. Darangwa rizita rasabhuka. Darangwa. Alright, okay. Vati awaripo asi mufambe nekanziraka. Munowaona munosangana nawo amai wacho wakuuya kubasa. Ati alright. Ndina baba. Dhikiyo tamusiya mukanyumba kake ari kungowadziwa nemaronda ake. Vatasvika, iwo akuuya kubasa. Vatasangana panzira. Baba wakubvunza ndimi mukadzi waDhiki. Kanzi ndini baba. Ndimi muri kudanana naDhiki. Kanzi shuwa ndini. Wow. Dhiki munomuziva shuwa. Kanzi shuwa. Murume mukomana wangu. Kanzi nababa, ndangouya badzi kuti ndizive mwana wangu akarohwa. Saka munoda kutora Dhiki muende naye kupi? Kukiriniki. Momurapise. Apfira iwewe. Maronda iwe anawo. Saka moenda kupi? Kukiriniki. Awo akati shuwa. Nenda naye. Kana mari yangu ndobvisa. Yendei kuchikoro. Patasvika kuchikoro kuyama. Tinawo amai awo. Svika. Nini mva ndagara kunze kwechikoro. Nababa. Iwo ari mukati kamubasa mamawo. Wazouya kanzi handei. Mubvana wawo akamira. Handei kumba. Kanzi nababa handei. Dhiki wacho tichiti tamusiya. Hatina kumusvikira akabva atiza. Kana anga akunyara kana anga akuita sei hamini. Ndiye manje bvaita sei. Vatasvika panapa. Namai ninawa. Svikei. Garai apa pambaba. Vagara shuwa mai nini vagara. Baba wagarawo. Tagara. Taona muzukuru wawo awa. Anga achititeera mumashure. Asvika apa akati naSabhuku bva wauya wese. Anzi muroora wenyu mamuona here? Tikati tamuona asi Dhiki hatasvika pasina. Dhiki hapana. Nganzi nganzi ndikati ini muroora wacho ndiye. Abva aoniwa naSabhuku akati amai ndimi mada here Dhiki?
Kanze murume wangu. Kanza imimi kanze murume wangu. Nasabhuku ndikunyepa. Kanze shuwa murume wangu kanze bisa yeti yenyu tukuone kuti murume yenyu. Diki mfana. Ya shuwa kabisa. Yeti yao bise kanze. Kanze. Diki wacha hapana. Atiza akutya. Kana aitya kana aita sei amen. Tikagara tikati ndingambomuona. Wasabhuku akati ayo akanzi mugano iyi Chanowe. Asayambuke kupi kumiri tinomukwadza nowana wawo manje. Ukanzi na baba manje ndomuita useni mwana anakirwa kana namai yawa. Mandati nini baba Diki imimi mwana wenyanu achakuponda. Mukaita nyaya yekutamba naye anokuuraya izvesho. Achida chi mukadzi wake. Veda kusiyana nazvo. Kana akapondiwa ameno arambaka momuita sei. Kanzi shuwa mukadzi ndinopondiwa pandaye womuroora. Aiwa. Shuwa bhazo ukanzi nasabhuku perekedzai. Awa manje nomuzukuru wawo. Bva kuenda kumba kwawoko. Baba bva wadzokera pana Chanowe bva wauya kumba. Diki bva auya. Waenda. Awa wakati ndinoenda naye. Bulawai. Ndinoenda naye musazocheme. Kana ndaenda naDiki musacheme baba. Awa manje. Kanzi na baba ndindochemerei. Handiti akuda. Akudaka. Ndochemerei zvake munhu ada mukadzi wake. Vaenda kuenda kumba kwavo. Vatagara takapedza sondo naye. Sondo imwe makazouya imwe yacho. Saka mane nemasvondo mangari muchigara nawo? Masvondo mangari? Mwedzi. Wapera. Alright. Ndiye manje vandati vatagara vauya naDiki. Tikauya nomukadzi wake. Mwedzi. Mwedzi wese. Ndiye manje vapinda. Inga muroora auya. Ndichiti ndazvinzwa kudhara kuti muroora ari kudi. Ari kuuya. Ndikati manje ndingaitewo. Saka makatotamba chiroora here makatoita chiroora chese? Aiwa. Hatina. Takati waendeka kwaamai wavo. Diki bva aramba kanzi imimi ndimi amai vangu handiende kwaamai. Ndikati sei nyakutumbura ari kupi? Ari ukoka kuna amai vake. Saka munoenda kotamba muroora mese nemurume wenyu. Diki akati ari kuramba hanzi ndinotamba pano. Handiende iko. Diki soniyo iye mwana wanguyo. Mwana wamai guru asi mwana wangu chaiye. Ndikati manje alright ari kuramba kwaamai vake achida inini sei. Kuti izvo ndakutambirai. Handingarambeka. Ndinoramba sei ini ndina baba wake. Mavigirwa muroora. Ndodiiko. Ndinongotambira. Hanzi mwana akachema bhonzo mupe agugude. Saka achemera bhonzoga aguguda arida. Akaendawo ikoko akarambirwa naamai vake. Kana amai vake dai ndinofoni ndaitovafonera kuti amai guru ndizvo zviri kuno. Manje foni handina. Dai ndakatovafonera vachiuya. Saka ava mai vamwene venyu mimi munombotaura navo makambosangana navo here? Mari masangana navo? Havasati havazive pavo. Anongoziva babawo ndivo anoziva. Babawo ndivo aiti ndichakuperekedzai kwamai guru kuti ona zvaita mwana. Saka havasati waenda Diki bva aramba. Ati ndiende kuna amai vayo vakandirova nomukadzi wokutanga. Vakamboenda nemudzimai? Akatotora muguru futi.
Angane vana wangani? Handizive, angani mwana 1. Mai vake Vakamurova? Okay. Maona mani. Varegera. Masho. Alright. Saka ari kutya kuenda kupi? Ikoko manje. Mai vake kumukafonera so vanotouya. Kuti ndizvo zvinadhiki futi. Ndikati mina ndingazviiteiwo kana ndimiwo. Aiwa ndizvo kandiwo zvinenge zvaita mwana. Ndodzingidza. Ito. Bambo wacho akati ndinourayiwa iyi. Kana izvozvo dai vanga varipo vanongoti manje ndingapaitei. Wadandanaka. Ko imimi vavakidzani venyu vari kutiwo kudini nyaya? Vari kutoti aiwa anyanya dhiki. Okay. Ndodiyiwo. Kana dai vakataura zvavo. Inongotarisa. Alright. Hapana zvindingaitewoka. Ndini nyamunhu womwana. Vanzivo manje makatambirireiko. Dai makaramba imimi. Alright. Ndikati ndoramba iye munhu. Ndinoramba ka handidi. Ndotaiwa muroora handidi. Iye achimuda. Ndozoita sei? Yafanonetsa. Iye anotaura muromo kuti ndorara nemi here amai. Ndizvo ari kutaura. Ndorara nemi here amai. Kana imimi baba ndinorara nevakadzi venyu here. Ndiyo masoko ari kutitaurira. Mazvoni. Ndikati mwana uyu. Apo taida kuedza kunzwa divi raamai ava kuti vanoti netsekei kutaura Shona, taiedza kuti tiitaure navo nendevele. Tine urombo kune vanenge vasinganzwi mutauro uyu, asi tichaedza kuti titurukire kuti munzwe zvavaitaura. Muri kutaura kuti maane 2 years muchidanana. Okay. Apa so ndofunga mwezi uno chaizvoka. Ndipo ndaita kuenda kumba. Alright. Zvokuti ndaendapuwa mari yangu. Ndaitokwira kana svondo rino chaizvo. Alright. Manje mari ndiyandimisa. Alright. Okay, kuti muende kumusha. Kuti ndiende kumusha. Munobata maoko. Kana mapedza mudzoka. Alright. Then mochizonoona vamwene. Alright, okay. Okay, saka imimi muri kufunga kuti mungaite vana vangani nemurume wenyu mutsvava? Ndisingazivi mwari atongerwe. Alright. Handingazivi kuti ndingaite vangaki. Mwari atongerwe. Alright. Asi munotoda kutoita vana? Vana? Ndati mwari atongerwe, mwana ngotozotaura. Ndiri kukunzwa. Ndati mwari atongerwe. Zvanoaronga aubvisusi rasa, unochengeta. Zvaisina kuronga ndizvozvo zvese ndokamuchira. Okay. Nxa ungazwa ukuthi umyeni wakho lo usuthandana ngomunye umkana wechidiki? Aiwa, handina basa nazvo. Hamuna basa nazvo? Handina basa nazvo. Ndoinguva. Mukanzwa kuti aita musikana wechidiki munoita sei? Ayo ndoinguva. Munoita mukadzi wechituru? Inoinguva. Alright. Asi kukufadzai anokufadzai zvake murume wenyu? Aiwa, handina dambudziko naye. Hamuna dambudziko naye? Alright. Kona vamwene venyu panapa muri kugara zvakanaka? Handina dambudziko navo. Alright. Handina dambudziko navo. Alright. Navatezvara venyu muri kugara zvakanaka? Vese so ndakavarambidza kuti vatakure mvura, vatakure huni. Ndati regai nditakure mvura. Alright. Nditakure huni, varongotogeza chete vakagara zvo. Alright. Alright. Chimbonditsanangurirai imimi pamakatsangana nababa ava vamuri kudanana navo, makasangana kupi? Makasangana sei? Chimbonditsanangurirai kuti pavakazokudzirai kuti ndakuda. Nyatsotsanagurai henyu, musanyare zvenyu. Nyatsotsanagurai pamakanziuya kumvake usuku. Aiuya pausuku. Alright. Kumota. Alright. Alright. Achikuonai? Alright. Akatanga kuita sei? Akatanga nokutengerai drinki, akadaka nekuita sei? Aiwa, ruto harisi drinki. Ruto kana wata ruto unoita ruto chete, kana murombondo wako. Alright. Alright. Iri gore riwoka. Sine iri gora ndiri berenge. Saka tanga gore rakapera iro. Kuenza ese makadzi. Kuna gore noti gore rino.
Sane anti makore maviri kuna December uno sakaita manje kuna December sakaita gore rakapera kuna January wacho. Alright, ndo makatanga ipa. Alright. Okay. Iyewo semukomana wechidiki muchifambidzana hapana here vamwe vechidiki vaimuti siyana nemunhu akura? Handisingazivi uye kuti varipo here, ndingazive munhu ari kufamba ega. Alright. Handingatsvagi zvese izvozvo. Alright. Ndogamuchira zvese. Alright. Okay. Saka imi mati vana venyu makaita vana 7. Matwins. Matwins inhumbu 6. Alright. 7 kana nsisiyanisa vana. Alright. Kana sevabereki inhumbu 6. Alright. Okay. Zvokutoti svonda ndasara nevana kana kuti vangaki. Kana kuti vatatu. Alright. Mai vangu vakaita 10. Vakaita 10. Amai akaita 10. Alright. Okay. So mubvunzo ndokuti pamama kugara mumota masiyana nababa vana vakazonzwa kuti makudanana na makambo munombotaura here nevana venyu? Aiwa handina nyaya navo. Ndinotauzana zvakanaka zvakawanzira mushe navo. Handina tambudziko nemhuri yangu. Mushe. Okay. Imi zita renyu rekuberekwa ndianzani? Kero Mpofu. So mumampofu wena? So vanokazana mampofu. Aiwa pakanaka. Tiri kuno kunzvimbo kunonzi kwaGavaza kwatina Murora mampofu. Vana kutiudzavo makore avo kuti akamira sei, asi vari kuti ivo vakadarika 60. Hamusati madarika, muri kuda kusvika 60 ndasvika gore riro sikubata kupera kwaro. Asati ndasvika. Alright. Okay, alright. Aiwa no mazvinzwira kamuri eZimbabwe kuti vari kuti vari kusvika 60 gore rinouya iro. Alright, okay. Aiwa no pakanaka zvapo vamampofu. Alright. Aiwa. Ndatota gogora ndaitodana nemukomana nsimuda wezve. Alright. Maimuda? Aiwa ndatoti ndakura ndaimuterezva mudaizigarera zve. Alright. Ndaitogara. Alright. Okay. Ndaitozigarera ndakuvona ndakura kuti anzwa ndaizigarera. Okay. Asaka kunyengetedza kuti ndisiri kunzwa. Uri kunzwa? Uchiri kunzwa? Uchiri kupisa? Kakuru ndakavava. Tiri kuzviona. Right. Mumubvunzo wandoda kukubvunzawo wangu ndewokuti vavakidzani venyu nevamwe vanhu vamunowirirana navo vari kutiwo kudini rudo rwenyu muchitaurawo navo? Vari kuti munofara kuchengetana zvakanaka. Alright. Okay. Vati munochengetana zvakanaka. Alright. Okay. Asi kana kati anota kutora mumukadzi andimubate ndomuchiya akadaro. Alright. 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 Okay, alright. Aiwa, pakanaka. Amai ava vanoti vanopinda svondo yeZioni vakataura kuti vakamiswa muchechi kuti vachiregedza kuita zvekunamata nenyaya yekuti vakanga vakanganisa murau wechechi. Mukutaura kwavakaita vanoti vafundisi veZioni vanova vari kuHarare ndivo vachazovadzosera pachigaro chavo chekuti varambe vachinamata nevamwe musvondo. Ngativanzwei vachitsanangura nyaya izvi zere. Asati auya ari kuHarare. Saka mina ngiyakwazi kuti nxa ungumuntu wesonto ka ngawenje njalo uyaqalume kunamata uzosunungura. Saka ngamirira kuti vaite sei vandisunungure. So vakakumisa kuri kuchechi ka vasazindisunungura apa vasauya nesenginamata manje. Saka makataura megere kuchechi kuti ngedwa pachikerezi pechechi. Handina kutoti vanhu vatwari kutaura ndega chikerezi. Makataura rini? Kudhara. Kudhara. Musati mauya panapa? Nsati ngabe apho ngaqala ngahlala esontweni ngakhuluma lapho. Wathi right. Kwasakwezwile asimirira abafundi bezokusunungura. La umthetho ngiyawazi phela ngamirira bona.
Okay. Saka pamakataura vanhu vekuchechi vakati wokudii vachitaurawo nemi? Ndakati andinoziva kuti hazivhunyerwe here. Ndati amutemo ndoziva kuti hazivhunyerwe. Hazimbovhunyerwe asi ndapupura ndega. Vakati aiwa kana mapupura kuti zvanaka. So vafundisi vakauya ndivasandisunungura ondipfekedza zvizembato zangu ndopinda kuchechi. Haya, ko nyaya yatiri kunzwa yekuti vana venyu vakarova murume wenyu zvakafamba sei? Aiwa, unzwika. Iye akabuya akadhakwa. Andiona munhu kana akadhakwa anofamba ka. Akabuya adhakwa. Wakupinda kumotikari wakugara kumotikari akadhakwa. Saka vana vakati himbavha chi. Hanzi mbavhayo ka. Vakumhetsa ati haasi mbavha kumurume wangu. Vazotanga kuti vamuregera. Baba wacho haana zvaakataura ndokuti anozvisa akasiyana kudhara. Haana zvaakataura. Vana chete zvava nekuti ko chizvi kupinda kumotikari ndakazotsanangura ini. Vakazobuya vakuru vakuru varume ndakavataurira vakati imi makanganisa kurova weka murume amaroho ingozi. Ndave masita sagara pasi navo sataura navo. Vakomana vakazvisisa vabva vasiyana nazvo. Asi vana kumurova zine mbiri kuti vakamurovera kuti amboiti kutoti zvomunhu vakaona kumotikari chete. Saka izvinezvi vana venyu muri kutaura navo? Aiwa, ndiri kutaura navo mushe handina problem nevana vangu vese zvinodanana vanondiita mai vavo singaiti. Neni ndinovata futi handina sitema navo. Vanoziva ka kuti baba then doubt. Baba hakusina mushina hakuna mushina kubva rini? Kudhara. Kudhara. Saka ndosaka mazoti ndawanawo munhu anoti iwe wakutaudza zvakanaka yetange zataza era ndaka. Anoda kuziva ka. Saka mama ane makore ka muri panzara? Ndakagara nzara ndandinayo. Ngudana ngeta. Ngicabanga ukuthi manje azvithi ukuthi ufinde isikhumba fana. Kuba ngakhulumalayo wathi hayi mina ngihlalela ngedwa. Kana manje ngina-discharge abantu bakhe bonke bakwathi uhlala ngedwa. Anzi sithi kahlale yedwa kahlala yeka. Kagare yeka ipapa sina basa. Solongo makamshiya msina kumburaya empenyu. Ndati ndikauraya munhu ndisende esontweni umuntu uyamtshela kuhle ukuthi hayi mina sengihamba ndokuthi akuda. Saka imi muri kuti madaro hamuna kumbozama here kuitawo mishonga? Kupi futi mutakababa? Ndira kutsvagawo mishonga yekubatsirawo baba kuti hapana. Musipi atofa yafa aizoki shure. Musipa kana yafa aizoki shure. Kana wakura. Anga waisinzwa angamuchiyanga. So zvakatanga rini izvi zvekuti baba kudhara. Kune nguva ndinarandika kudhara. Ndisati ndatenga motikari yangu ndinarandika kona. So ndo pamakaona kuti panapa ndiri panzara. Aiwa, zviri kudzika. Aiwa. Saka izvinezvi makufara ka? Aiwa, iko zvino hapana trouble. Hapana trouble. Muri kufara? Aiwa, kana maisi wavata zvakanaka. Zvakanaka. Muri kufara? Aiwa. Vampofu.